kana uchizvipa zita rekuti yekukomanda unenge uchida kuti zvimbonyatsodii. Anyway, mukomana is being accused of kubata umwe mukadzi Chibharo pamwe chete nekunyepera status yake akagadzirisa mapepa kuti anzi haana chirwere. Anyway guys, do watch this video to the end tinzwisise kuti nyaya yedu iri kuenda nekupi, and don't forget to hit the red button subscribe naika. Okay, so Trevor uyu mukomana wepaKempton Park kunyanya Pretoria Centurion ndo maareas aanoshandira team rediziri boma hari zvekuti vanodhisha zvekudaro tikupai profile background yemufesi. So akasangana this lady who had divorced nemurume wake muAfricana, vakatestana vakazivana kuti vanga vasina chirwere. So vanga vabvumirana kuti vari kuenda overseas kuholiday vosvika kuya vondotamba madhiri amachira, bota rodyiwa ropedziwa rokokotwa, ndiro dzacho dzobva dzasukwa. Asika mukomana akanzi chitumira mapepa anoratidza kuti iwe hauna chirwere chezvemachira ichi. Handitika shura matongo. Mukomana ndobva aenda ndokutumira certificate rairatidza kuti ari HIV negative, but rairatidza kuti ranga rabikwa neboys. So ndokuzoti gare musikana anga atoramba akati aiwa chibepa ichi hachisiricho cheku-HIV chakabikwa. Vakazosangana leta mukomana ndokushandisa zvakare chamu yake iya, ndokubva vabvumirana kuti vanonosangana kune chimwe chihotera kudhuze kwekuPretoria ikoko. Ndobvanzi chiuya nemapepa undipe ndidini ndiverenge kana kuti something like that evidence. Mukomana akati aiwa iyanga masiya kumba, asi musikana since vanga vatovaka mukati muya nyama dzikati warongana nani ndokubvumirana kuvata, asi vachipfeka masoksi, mapepa bag, maplastic inoiti checkers ndokupfeka checkers. Okay, asi mukomana ari pakati nepakati kuri kunzi zvakanyaya tapira ka zvakadii ndokungobvisa chinyararire ndokurova yeke. Sister ava muSouth African zvakabva zvavarwadza mwoyo zvikuru ndokubva tanga kumwa PrEP vachiedza kuzvidzivirira kubva muchirwere. So she reported the issue or the case to Centurion police station. Mukomana arikunzi ari kuenda kukoti musi wa7 November. So ndo nyaya iripo pana health commander iyi guys. Hapana kutaurwa kuti results health commander ari kuti chii, asi isusu tiri kufunga kuti asi health commander unorwara here. Ndo zvaari kutaura kamusikana uyu. Nekuti okay, anyway, how do you date someone called health commander? Iwewe kana wakagona kuona kuti aya results ndeyefake abikwa nevakomana, chakazoita kuti ubvume kurashiwa makumbo nomurume unobva kugehena waiti zvinopera nei zvokwadi. But chokwadi guys takuda kuita serious nenyaya yekuroya kunototangira pakuita munhu nyoro uchiziva kuti une AIDS. Ndo satanism chaiyo iyoyo. Kuzvibatira basa rakaipa kudaro. Nai guys, kutogara 1 hour uchifoja bepa rekuti uite zvekurova straight guys, raw here wedwe. But anyway, tisingaperi chinoshura. Sorry to the girls vakavata naye because mukomana uyu anenge anga arura vanoziva vanogara kuma areas kwake. Aiwa kuri kunzi mukomana akasununguka hake, sisi havazi kurwadzwa nekuti vakagostwa here vasina kuenda kuvacation apa chinhu charohwa. Vakadzitoda zvinhu. Ungarara nemunhu wauri kuti akafoja results vese vari wrong. Possibility yekuti musikana ari kurwadziwa nekuti maybe akazotosiiwa vasina kuzodini, vasina kuzono bata basa nekudya mare. Anyway guys, kana dziri chokwadi kuti health commander vakanga vasina kubvumirana nemusikana uyu zvisina kuti rakadambuka nemistake vakangoona wavapfeka ringi, sorry havo chokwadi. Asi kana vachinzi vakazviita intentionally, aiwa mukomana anofanira kupinda mukati. Hazvina basa kuti waita mari yakawanda kana kuti kuexpose umwe mwana kuchirwere, zvinhu zvakaipa zvikuru. At least chatinofara ndechekuti sisi vakakurumidza kumwa PrEP, asi hatisi kuzoziva kuti chaita kuti vagone kundoripota zvibve zvaita kunge mukomana akarohwa nechinhu ichi. Nyaya yacho tichange tichingokupai zizere kukoti ikoko tichasvika tinzwe kuti zviri kufamba sei. Do leave your comments on what you think. Mukomana upinda here kana kuti zvodii.